Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimechidipa tange tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Nyaya ndandakakubatira panapa inyaya iri kupisa masitsi esocial media. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe riri kuziva kuti zviri kuitika, asi pane kumwe kuitika kwakutoitika kwekuti kunozokonzeresa kuitika kwehondo munyika yeZimbabwe. Naizvo muri Zimbabwe inini hangu mamiriro andakaita nenyaya yandinayo panapa ndakamira ndakadai so. Pari kunzi izvoni pakanoitwa meeting kunze kwenyika nevamwe vamiririri vaTagwirei pamwe chete naWiki Neuchivayo, uko kwavakanoita meeting yekuti vopinza sei mukuru wavo kana kuti bhosi wavo Crook King anova ari Emmerson Mnangagwa kuti ange achisvika third term pasina referendum. Naizvozvo vakaenda kunotsvakurudza muconstitution yenyika yeZimbabwe kana kuti mubumbiro remutemo renyika yeZimbabwe. Vakaenda kunoita tsvakurudzo dzavo kuti ndepapi patingaone loophole yekuti tinge tichipinza mukuru wedu kusvika 2030 kuti vange vachiba mabiro avanoda. Naizvo muri Zimbabwe zvinhu izvozvo zvakazolika. That's why muri kuona tiinazvo nhasi tiri kuzvitaura ndo zvakaitika izvozvo. Tagwirei nezvigananda vari kurwisa by all means kuti vange vachipinda 2030 nekuti muri kuziva kuti Tagwirei ndiye munhu akapromiswa kuti achange achisirwawo chimuti naEmmerson Mnangagwa. Sezvo muri kuona kuti VP Chiwenga vari kuisirwa gokora naEmmerson Mnangagwa, asi tinoda kuti tirangaridzirane kumashure kuti ZANU-PF payakabvisa Robert Gabriel Mugabe ichitaura kuti Mugabe haachaite, chakaitika ndechekuti after vabvisa Mugabe vane maagreements avakawirirana before Mugabe akabatwa naChiwenga. Chiwenga izvozvi ndiye general wanga ari suppose kunge achipinda pachigaro, asi zvinhu izvozvo hazvina kuitika. Naizvozvo tiri kutsutsumwa, tiri kuchema kuti ona nyika kwayaenda kumawere. VaChiwenga ndimi makaisa Emmerson pamwe chete nemagenerals enyu, makaramba kutambira simba kubva kuna Robert Gabriel Mugabe muchicha kupandukirwa, asi honai kwatasvitswa naEmmerson Mnangagwa. Iye zvino tiri kunzwa pachinzi gudo guru ngaripinde muofisi. Tiri kurangarira zvekare kuti pane zvakamboitwawo negudo guru after tichangobva maelection rakataura mashoko arakataura against opposition leader, richitaura zvekare kuti richachengeta vaEmmerson kusvika 2030 yacho iyoyo. Naizvo muri Zimbabwe isusu hatina kwatichakusvitsai, but tiri kungorangaridzana chete kuti vanhu veZimbabwe musakotsire nekuda kweraisi ramuri kupiwa neZANU-PF, 3 makapu yayo amuri kupiwa netumafuta tamunenge muchipiwa muchida kuzotambudzwa. Thank you for watching.